Handi mi my driver. Zinu zai drive wange mushonga. Saka wa expire. Expire mshonga. Siada dokida kumakuba usidotora bafu. Ada sekunda. Gadzirisa chiro ichi. Makadi muri Zimbabwe kwese kwa mungadai muri kusangana zvekare kwatiri kuita pano patinokupai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe dziri nhau dzechokwadi pasina kutapudza kana kuwedzera. Nyaya ndakakubatirai pano inyaya yemhuri iri kunetsana mushure mekunge paita rufu. Pane ari kufungidzirwa kunzi ndiye akauraya munhu nekuti vari kuti iye anonzi anoshandisa makudo pabasa rake rekudhiraivha matraki, saka ndiye ari kunongedzerwa achinzi ndiye akauraya munhu. Aiwa, ndidi kukupedzerai nguva, ndoda kukusiyai muchinzwa vhidhiyo racho ravanga vachitaura marombero aakaita kana kuti maitiro anoita zvinhu zvake. Ndiyo ndakashanda 35 years ndichidrive, handina kumboita accident, handina kumbobeura munhu, handina kumbouraya munhu. Mukoma amira ndichivataurira, munozviziva here kuti ndakaenda kumba kwenyu ku4 Ways kuSouth Africa, ndikasvika ndikataurirwa nyaya yenyu yemagonyeti. Muri ati ndiitaure panapa? Ndakasvika kumba kwenyu kwemwana komana wenyu, ndikasvika ndikaona muroora wenyu, akanditaurira kuti baba munini garaya, akatenga 2 liters of coke, akati maita masvika pano, akatanga kunditaurira nyaya yegonyeti rakanoka engine rainzi rakaonekwa rakudhiraivhwa ngegudo parutengapo. Gudo rakazotadza kuona kuti temperature yakwira, gonyeti rakazondofira pachini nanhasi gonyeti harigadziriki. Saka imi zvinhu zvamunoda kutaura tati isusuka, gadzirisai zviro izvi. Mushonga yemakatora ye35 years musingaiti accident. Handimi my driver. Zvinhu zvaidhiraivhwa ngemushonga, saka wa expire mshonga. Iwe siyasvika kumakuva ana sekuru wachinoomberera wachitora mavhara. Iwe hazvikuwanisi mare izvi, hazvikuwanisi mare. Siyada nokupinda kumakuva uchinotora mavhara ana sekuru. Siyada naizvi.